Hello guys, hi guys, yes Rejoice. Good morning guys. Good morning guys. How are you guys? Good morning guys, good morning guys. Muri say guys, vamwe vakarara, vamwe mangwanani, kumwe inguva dzakasiyana guys. Aiwa, nemufaro wandinawo nhasi ndangofila kuti regai ningoti happy Easter guys. Regai ningokuti happy Easter. Munondigonera makandikoshera. Muri say mangwanana nhasi guys. Ndangoti ningokudzai kuti munozoti chika. Mwari vanokudai, Mwari vanotida tese. Anditi musakanganwe Mwari uyu. Don't forget this God. And it's Easter. Some they do believe in Easter, some they don't believe in Easter. When they believe in Jesus, some they don't believe in Jesus. And whatever that you believe in, but it's in connection with God. And Easter Friday is very good mwana kumana anenge achiroverwa anenge achishungurudzwa anenge achita sei anditi so iwewe usawani kori mukati mekushungurudzawo mwana kumana usawani kori mukati mekushungurudza vamwe vanhu all in the name of kuda kufadza vanhu vasingazivi all in the name of hatred yaunayo towards umwe munhu. Come on guys, until when are we going to keep on sinning just to please other people, just to kuti ungonzi ndini, just to kungoita zvimwe zvinhu zvokungoti anzi ndingoonekwa kuti ndaitawo handitika. Come on guys, it's high time we have to show one another love, to appreciate one another love, to forgive one another. I don't care. Kantika kuna mwaningu achitotuka. I know. Kuna mwaningu achitoshora. Kuna mwaningu achitoshora. But I'm not here to attack anybody or to bash anybody because it's no longer in my DNA. And danguya kusora ti guys, Easter let's show one another love. Let's appreciate one another. Gatarizane irudo. And let's leave this negativity and toxic thing. Makambo shonati we are now evil people to one another. We are now very evil to one at church. We think our lives are revolved around ourselves. At least for that life you're kutambi somewhere wako now, that spirit that is in you, that you breathe. Uchita asade shout avanu, asade kuonere kwa kutuka. It's not your spirit. Kune ariku kukontrola, kune ariku kupa. Mwewe one muridzi wao. Why can you not put that spirit into that mwewe wako into a better use? Isa mwewe wako into a better use. Mweya uya usi wako mangwana chinogona ngofuma chakachaya. No one is guaranteed tomorrow. Ramangwana rida kuna risikani kuti rakamira sei. Hakuna anoriziva kuti ramangwana rakamirira ani rakadi. Antimaona. Instead of kuswera tukana muma family groups, kuswera donzana, kuswera pasi, kuswera royana, kuindra munhu, kunomukuvadza kunganga, kuswera I don't know, a lot of things. Zvinoitika. Why can we not just put our time to good use? Why can we not just put our energy into positive things? Why have we tend to be the devil of this world? Tisitavana satani. Kana mchinzo chinzi kuna satani anofamba panyika. Hakuna satani mukuru anodarika munhu wamunoona. Munhu chiri chinonzi ndiye satani muhombe, ndiyo nyoka hombe, chinhu chinonzi munhu. Satani anotaurwa kunzi anodai ari kwaameno ari ngachishandisa vanhu vakachidini, but isusu kana ukaudzwa kunzi satani zvinoita kuradza guys, because satanika zvaari kuitisa tiri kuona zviri kuitiswa vanhu nasatanika, it's beyond time to forgive and move on guys. This is nonsense. Antika kuti urambe wakabatira munhu wasingazivi chigumbu, urambe uchikuita busy teke kutaura munhu wasingazivi in real life, munhu wasingadyi kumba kwako, munhu wokuti ukazobvunzwa mibvunzo izvo zvaunenge uchitaura you can't even answer. Anditi kune vamwe vanomhanya negospel rekuti kwanitaurwa gospel mumarokesheni umu kunzi ninga akadai wakutotora gospel riya newe wakutomhanya naro gospel riya. Do you know it's true? No, you don't know. Do you have a V11? You know you don't have. Even if it's true, is that not any of your business? No, it's not. It's not even any of your business. So what do you gain? Do you think the person will never sleep because arkutaurwa newe? Do you think the person will stop living because arkushungurudzwa newe? No, people will still live. People will still live. Guys, gati tarizane rudo. I don't care kuti wakatsama kusvika papi kana wakagumburwa kusvika papi kana kuti wakarwadziwa kusvika papi. It's time to let go. You cannot be angry forever. You cannot be a bitter person the whole of your life. No, pray to God to give you peace this Easter. Namatira Mwari vakupe the inner peace. Vamwe venyu makazara kuvava, muzere kuvava, muzere bitterness, kuti ngokadigwa madrum bitterness inside of you.
because hauna peace. You don't know what peace is. Hauzivi. So the next person I remove the next person I don't want to and you are quick to attack the person. But ask yourself, is it really worth it? And what are you going to gain from that? Zvichakuita kuti utende ukere pamwari pana mwari. Zvichakuita kuti bank account yako iwedzerwe here. Zvichakuita kuti iwe wachona here usumukire palevel yauri. Mweya wako unenge wakamira papi. Umire papi right now. If Jesus is to come today, if God is to come today, nasi nokuti akanzano yasimba vaka hazikane kuti anouya sei. And if he is to come today and say takutora vangu ndakwenda navo, are you going to be in the midst of vari kuendwa navo kana kuti uri in the midst of vana devil vanenge varipo? Uri papi mundikani? Iwewe pachako wakamira papi? Ukama hwako naMwari uyu wakamira papi? Ukama hwako naJehovha uri papi? Are you that person nokuti nhasi ukarwara, do you confide in Jesus? Do you confide in God kuti Mwari ndauya ndiro zvandiri kusangana nazvo? Are you that person nokuti murume akatiza, do you confide in God kuti Mwari murume wangu aenda ndauya kwamuri? Or you are that person nokuti unomhanya nenyika, you want everybody to know your story, you want everybody to tell everybody kuti ndizvo zviri kuitika izvi, ndo zvandazodai, ndo zvandazodai. Who are you? Ask yourself who you are. Who are you, mudikani? Look yourself in the mirror, and in the mirror there's a reflection of yourself. Muna reflection yako mu mirror. Who are you? Who are you? Uchaiona here ngoro yomoto iyi uchinda nayo, kana kuti uchangogumira mukuona, kana kuti yako ngoro iri mukati mekunzi vanga vari savage, ava vanotuka, ngoro yako iri papi? Umire papi mudikani? Umire papi? Zvimwe zvacho zvinotosemesa guys, zvinonyadzisa. Zvimwe zvacho zvinonyadzisa, zvinosemesa, zvinoda kuti pote chingodza na chingotsiurana anditika, because kutsiurana chinhu chakanaka. Truth breaks no friendship. And if you love me guys, munonditsiura pandokanganisa, but kana musingadidi muchangondisiya ndakadaro ende ndichanowira mugomba. Anditi maona ndichanowira mugomba. Ziva pawakamira, mira pachokwadi, mira panzvimbo. Usawanikwa kuti gumbo rako riri ku left, gumbo rako riri ku right, kana kuti gumbo rako nhasi you are hot, you are speaking about God zvisingaiti, mangwana you are very cold. Uri kuwanikwa une wakapfeka maghost account uchituka vanhu nemaghost account, kana turi kuwanikwa uri mufamily group uchibvungurudza vanhu mufamily group, kana turi kuwanikwa mumaraini uri we number 1 wemakuhwa, uri number 1 kudzifambira nyaya dzevanhu, kudzifambira nyaya dzacho. Antiwaona uri papi? It's either you are cold or you are hot. There is no standing in between. Hakuna kumira pakati. Wakamira papi? Pawakamira iwe mudikani uri papi? Make use of your time, good use of your time. Ichakuti energy yako iende kuzvinhu zviri positive. Uchiona denga richivhurika. Zvimwe zvacho we are blocking our own blessings mukufamba kudai so because of zvinhu zvatinoita. Tinobloka makomborero. Guys, ndida kuudzai chimwe chinhu ichi, kana ndikanyepa, if I am lying, come back and say to me, Sis Melly makandinyepera. Try to have peace in your heart. Muone kuti my blessings enyu aburukere. Try to have peace in your life. Uone kuti maropafadzo ako haatsemukiri here. Unoita kubvarukira nemaropafadzo kana uine peace, because unenge zati une peace mukati memwoyo wako, hauna zvakawanda wanda, you are at peace. Mwari vanozarura maropafadzo, Mwari vano unlocka that doors of blessings, because unenge uine peace na everyone, unenge usina chipomerwa. Andichimaona ndakakuudzai ndikati kana munhu ave muna Kristu chava chisikwa chitsva, zvekare zvese zvapfuura, zvawakaita last week zvapfuura. Mudikani, refuse to be reminded of what you have done last week. Refuse to be reminded of what you have done last year. Andika kana watongove muna Kristu wachisikwa chitsva, usanyeperwe uchinzi kuti people will still be people, those two talk, those two do what, but they are not God. They are not God. There is one person who can judge, who can give the judgment, the final judgment, and that is God, not any human being. Any human being ana life yemunhu yanochinja. Any human being ana chanokuchinja, ana chanokuita, anogona ngowawata, but it will never change anything on you. You still live your good life. You still be yourself. You still do zvawagara uchita every day. You still praise your God because he is a human being. Munhu anenge achitaura she is a human being. But Mwari vakati zvakwana, it's now final. Then we know kuti it's final zvesure. There is no two ways about it. Saka ngatityei Mwari anouraya mweya nenyama, kwete kutya vanhu vanouraya nyama. Ngativei vanhu vakarongeka. Ngativei vanhu vakarongeka. Ngativei vanhu vane hunhu. Ngativei vanhu vane rudo. Ngativei vanhu vanovakana. Ngatiitei nguva yedu kuzvinhu zviri positive, not zvinhu zviri negative. Vadikani, regai ndikuudzei, munoziva chinoita mhinduro yaMwari. Vane zvese zvamunonamatira, zvamanga muchinamatira, inogona kunonoka kuuya. Vazhinji venyu vakanamatira kudara kuti Mwari, ndinoda kuziva kuti cheko chako ini chandinogona kuita chii. Ndinoda kuziva cheko pandakamira kuti ini ndinoda kuita nezvechii. Chii chandiri good at. But mhinduro dzenyu hadzina kuuya because muri cold, muri hot. Hamuna pamakamira.
hauna paumire. Nhasi uri kunamata naMwari, uri kuchemera Mwari kuti Mwari dambudziko rangu iri, Mwari nditaridzei chako chandinogona kuti ndiite chandinogona paupenyu, mundiropafadze ndifanana nevamwe vandiri kuonawo vachiita. But the answer never comes. Why? Because nhasi uri kunamata Mwari, mangwana you are having another life. We are having 9 lives anditika as a cat, like a cat. Antimon, saka Mwari, how do you expect God to answer you? Kana usivasingazipa wakamira. And the moment you surrender everything to God, the moment you say you go to God and say, God, here I am, I surrender, I lift up my hands as a sign of surrender. I surrender everything unto your hands. And this zivi kuti ndotangura papi. Mwari handichozivi zvandiri. And God will take over your life. Mwari vanotora upenyu hwako, vanotanga kushanda newe. Mwari vanotungamirira. Let God be the author of your life. Let him be the author and the finisher of your life. You can't write. Yes, you can write a book about your life. You can write a book about your life. But upenyu wako chaiwo wewe. Buku rako remavambo eupenyu nekuguma kweupenyu. You can't write because hauzivi kuti upenyu wako hunogumira kupi. Rinonyorwa nemunhu anorinyora, rine muridzi anorinyora. So vadikani, ndangoti mangwana nanhasika, musakangani kunamatawo Mwari, musamukangani weMwari uyu. In the midst of mukufara kwese kwatinenge tichiita, mukudii, musanyanya kufarisa zvokudambuka, hanzi chingoma chikaririsa chinodambuka. Musanyanya kudambuka kufara zvokudai so. Ita uchiziva kuti kuna Mwari, ita uchizvirangaridza kuti kuna Jehovha. Izvi ndakuita izvi, handisi kuita overstep here. Izvi ndiri kuita izvi, handisi kuzvinyanya here. Izvi ndiri kuita here, handisi kuheta vamwe vanhu here Jehovha. Handika, ita uchizvibvunza. Sometimes you need self-control iwe wega. You don't need to be reminded. You need to remind yourself wega kuti no, but Mwari zvandiri kuita izvi. Have self-control. Learn to control yourself wega. Anditika vadikani ndo zvanananguya mangwana nanhasi kuti tingoyeuchidzana ndichikudzai kuti from the Duves family, my family, anditika to your doorstep. And we love you so much, guys. We love you so much. We appreciate you. You guys, you are now like a family to us. You are like a family to me. Anditika, without you guys, chokwadi, I don't know, retirement yangu very soon pambera. Pandiri kuti no, I just want to have my peace of mind. Kungorama ka peaceful life. But when the time comes, I'll miss you zvisingatoiti because ndangandave nefamily yangu, ndangandave nevanhu vandinonamata navo even kuma WhatsApp. Tine ma WhatsApp group ere prayer, atinoita ma fasting and what not. Ndangandave nefamily lokuti I can even confide in them anything. I can even ndisingakwanisa kutaura nehama yangu, handisi munhu anoopena kuhama dzake, handisi munhu but ndangandave nefamily padiaries ekuti I can open up and say something kune family yangu diaries kuti asikana, this is what I'm going through. Ndopa zvandosangana nazvo zvinoita sei. I remember kusora nezuro when I was talking to my diaries atiri group ratiri prayer stese ndichitaura kuti vasikana takatanga fasting imiedzo muri kuiona sekudai nyaya isati yasvika kwamuri kwandirika iri kuita kupfachukira asikana motondinamatirawo ndikunde because ndiri munhu wenyama unogona kusakunda imwe miedzo yachena yakundi ataka left right and center yandisingazivi kuti inobva nekupi chena nekupi handiti mazviona. So and they stood with me in prayers, vakamira neni nanhasi vakamira neni handimona ngomo ndikanzwa umwe akuti hey Sis Melly neni miedzo iya ndikati yes because we are doing something. We have tainda kuno shake the kingdom of the devil, tainda kuno provoke the kingdom of the devil. So we are guaranteed kuti tichavingwa left right and center, tichapocherwa mazitombo, tichapocherwa mazvitina, but let's stand firm. Ngatirambe takamira panzvimbo because all this is temporary, zvinodarika. Ngatirambe takamira and we stood. Nanhasi takamira, hakuna chinotidzosa, hakuna chinotidonedza. Chero munhu cheche handidonedze, ndakatotaya kudonedzwa nevakawanda. Ndinotaurwa every day, ndinopiswa every day. Handika but handisandadona. Instead Mwari vari kundisumudzira. God is blessing me left right and center. God is opening doors for me. Handika God is making me a better person every day. And so what more do I want from this God? What more do I want from this God except to go and worship him, except to go and give him praise, except to go and give him the adoration that he deserves because he is God. Guys, ndinokudai mufunge ndichakunamatirai. I'm going to church kuenda kuservice yanhasi. Ndichakunamatirai mose Mwari kuitire zvakanaka. Let love leads. Hey, pachechi pedu pakazara nhasi, pakazara ende tanonoka pakati pachechi pedu pakazara. Anyway guys, tiripo pakunamata Mwari, tauya kuzorumbidza Jehovah. I will definitely keep you in my kana parking cheche ndopaka ukapa ndopakipi esikurukonda panze. I don't know. Datongoti ndingoyeuchidzana nemi mangwana nanhasi kuti maybe Mwari akanaka. Handisi angu arikuisa malafi imoja arikundiseka kuti muri kuseke asikana. Muri kundiseke kwasikana. Muri kundiseke kwasikana vedu. Hamsati maguta kundiseke here. Hamsati manager here kundisekera mino yangu asikana vedu. Ai misi yana ineni.
hanzi makanoataka the devil yakingdom. Who is the devil? The devil is the devil. The devil is the devil. Yeah, the devil waunoziva iyeye is the devil. Ndipe ndipo the devil waunoziva iyeye, whoever. I don't know description yako ya devil kuti ndeipi. Ini ndoziva kuti devil can be people, devil can be whoever. Yeah, the devil, yeah, we attacked it. Takanopinda mu kingdom yake, and he did not like it. That's why he is sending. He was sending my attacks left, right, and center. But guess what? I'm more than a conqueror. Greater is he that is in me than the one that is in the world. My God, surely my God will answer for me, who fight for me, because in Timari, Hans Motina Matirao. Yes, Nzo Samanyanga, I will definitely pray for you guys. Let me go to church. Do not Mari. It's one of the things that I do best. Forgive each other. Let's love, lead. Muri vanhu vakanaka, muri vanhu vaMwari. Mwari vakuitire zvakanaka. Bless you guys.